Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadiwa Sekuru. Ine mfano wantu wakubwera mundu akatambuzika so anotamanga kwati kwemita chikuchitepa muzanchito peno. Inini mazana isuzati chichirikuitika. Angonzwa musoro, angonzwa gumbo, angonzwa mbabvu kuvawa nesangomhanya nzanje kwasekuru Kanengo. Saka handisikuziva kuti kugona basa here kana kuti chichirikuitika. Ine nkhani zanga. Inini nako dzangu ni madrama. Handite zvemadhirama. Kana kutsvaga vantu. Kana kutsvaga vanhu. Kuti iwe bwera undichitire munkhani ndwane kubiri nati. Iwe uya undibetsere nawe iyi kuitira kuti ini ndigone kuwana mari kwete vazukuru. Chabwino. Zvakanaka. Uyu murapasho. Uyu mukomana adabwera popana adamangiwa. Akauya pano akasungwa. Cheni na cheni. Cheni necheni dzakasungwa. Achidwara. Achirwara. Kupenga menji. Penga chakwe kunonzi kupenga. Akafika uko akapaza zvinhu zvangu uko. Akasvika uko akapaza zvinhu zvepano uko. Ndakamuza ndakampasa mankwara. Ndikamupa mushonga wangu. Achirwara kudaro. Papita kumui. Ndobva aenda kumusha. Kanokuramba mudhaka racho ndakasira kuti mankwara. Ndobva anotora dhaga repamusha ndobva auya naro ndobva ndagadzira nemushonga. Vamara kupenga. Ndobva kupenga kwapera. Ana magore namakore achipenga. Ane makore nemakore achipenga. Inkhani. Inawi. Inkhani ndodzikana kumuipa umbu. Inotozikana kumusha kwawo iko. Chakuyamba ndisandaleva nkhani. Chekutanga ndisandataura nawe. Ndifuna kubvunza ambo kumukhala kupona. Ndikuda kuti ndibvunze kuti munogara kupi vazukuru? Wamunokhala. Ndopamunogara. Chabwino. Tinotenda. Musikana. Mbana wako. Ndiani wako? Murume wangu. Akayamba lini kurwara? Akatanga lini kurwara? Akatanga 2021. Achirwara. Achipengeni? Achipenga? Achipenga. Chabwino. Tinotenda. Sabu wanu mani? Sabu kwenyu ndiani? Sabu kuafuna kumapasi. Chadidi. Tinotenda. Zvidachitika muri pabonde pazvikayambakezvi. Zvinhu izvi zvakaitika izvi muri pabonde kaizvi? Mudagona kubata kachidhoma? Makarara so. Chokwadi. Wabata kachidhoma pakakuti kusambu. Uyu ndobva abata kachidhoma so ndobva akarasa. Kuri kunkope. Kuri kuhope akarara. Ndobva atanga kuchita musara. Ndobva atanga kupenga. Iwe kumbodziwa kuti unoda mubwera pano? Iwe uri kumboziva here kuti wakambouya pano? Udamangiwa? Wakasungiwa. Uri kuzviziva here iwe muzukuru kuti wakambouya pano wakasungiwa? Chadidi. Zvechokwadi muzukuru? Unichita chita chano? Unoita basa rei iwe muzukuru wangu? Inini hapana ari kufudza munhu. Chadidi. Zvechokwadi? Nzero dzatanga kuchoveka. Pfungwa ndobva dzatanga kurasika. Unozviziva kana dzakurasika? Unozviziva here kana njere dzako dzakurasika pai muzukuru? Unongochizviziva here kuti njere dzangu dzakurasika? Handizvizivi. Musikana achita kani? Musikana? Rega kuchema mama. Ndokupora kwacho mbo. Usacheme, ndokupora kwacho kwazvinoita. Usacheme muzukuru, ndokupora kwacho kwazvinoita. Anoita zvekuita sei kana pfungwa dzake dzakurasika? Kutanga kwazvo kwavanoita vanoti izvezvi kana vakarara votanga unzwa madzikirira. Chabwino. Votanga unzwa kumerera. Zvikangodaro chete zvinobva zvatongotanga. Iwewe kumi kwako kupona? Iwe kumusha kwako ndekupi? Inini kumusha kwangu inini kumvurwi. Kwaunogara? Kwaunogara? Ndokumi kwako? Ndokumusha kwako. Iwewe manje ndikukutendambo. Iwewe manje uri kutendwa nasekuru. Vamwono vakazi amba chiri mamuna akatanga kudwara nanzeru amba muchengeta kufika kumienda naye kumurapisapo kufika papora. Vashoma vakadzi vesaizi yavo yokuti murume akanga atanga kurwara atanga kurasika nenjere anoramba akamuchengetedza achifamba naye achinomurapisa kusvika apora. Vashoma. Saka uri kutenda. Handina sekuru, handisati ndavaona. Ndayamba kuona iwewe. Hanzi ndatanga kuona iwewe. Uri kutendwa nasekuru. 21 apa makore mangasi? 21 kubva 21 apa makore mangani? Pane 21 zvezvi 2025. Ane 4 years. Uchikara zvako namupengo wako? Uchigara zvako nemurwere wako? Akapengwa kuti akudwara? Akapengwa zoti ari kurwara? Munyengetedzana kwedu kwino? Munyengetedzana zvakanaka? Chedzana kwena namango dzavana? Cheni dzako yakatsungwa nadzo pano ndedzani?
cheni vakazotosungirwa vatopanapa. Chabwino. Apa Zukuru wangu. ndatomaliza ntchito sikuti kwandaichita kule. Ndatopedza basa sikutaura kwandaita kule. Andikumui kwanu vantu anozvidziva. Anditi kumusha kwenyu vanhu vanozviziva nawe. Angwana murapasho. Kuti uyu anorwara. Pamudapita achidzokambo varibe kushamisika mbonazvo. Ko pamakaenda muchidzoka naye havana mboshamisika nazvo here kuti chanchi kuchitika. Vakatoshamisika nazvo because zvaakabva arida naizvozvika zvatosiyana. Chabwino. Tinotenda. Mhepo iyi pane zvikuchitika mumusha. Mhepo iyi pane zviri kuitika mumusha. Ndokudaro kwandachita murapasho. Ndokurwara kwakaita mukomana uyu. So manje ndakumaliza ntchito. Asi inini vazukuru ndakuchipedzisa basa. Mudafanana nkhani vanasiya mai kubwera kukupoli kwa kunzvengambo kunobwera kwatiwo. Maita? Adafanana nkhani vanasiya mai kuti muntu aamba kuwawa manje na utenda ubva abwera kwatiwo kanenge achitamanga kuti atandiziwe. Makangofanana dare renyu nekwanasiyana waye kuti munhu akangonzwa kurwadziwa neurwere wake akafunga akati regai ndimbomhanya ndiende mudare rasekuru Kanengo ndokwandinonoporera. Popano niporesa popano. Aiwa pana pandinoporesa vazukuru. Utenda wamara. Aiwa urwere watopera muzukuru. Vantu akudzidzira kumui. Vanhu kumusha vari kutozviziva. Kana popano vantu akutoshamisikamo. Kana panapa vanhu vari kutoshamisika. Ivhevi mapengo panapa tinawo mashi. Izvozvi vanhu vanopenga panapa tinawo vanorwara nenjere pana. Mudawaona? Makambovaona imi? Zvakavaona. Mavaona munzata kupenga? Saka mukavaona so izvozvi panza pamunoziva here kuti vari kupenga? Vamboratidzisa vanhu vanotopenga. Kungofika apo basi uchirwara nanzero dzako apa gate apo. Kungosvika chete pagedhi pasekuru Kanengo uchirwara iwewe nenjere dzako kana uine dambudziko rako. Zvibva mhepo zvamui. Zviri zvimhepo zvomusha. Zvimara pagedhi popara. Zvinopera ikoko zvinosara ikokuyo. Wozokwera kunowa muntu kuno. Unozosvika kuno kuwa munhu mushe. Mbesesa? Manzwisere vazukuru. Ndongani. Iwe mutenda udandichitetana namafaniro uri vamwe. Ati iwewe murwere iwewe une mashoko here yauda kuti utaure muno mudare rasekuru Kanengo uyezve une zvauri kuda here kuti sekuru Kanengo vaite. Ya, inini zvekutaura ndezvekuti zviri kukonzerwa nemunhu here kana kuti zvinhu zviri kungoitika zvega. Ankana asatire muntu wacho positagarira muntu wacho ansazimbwa. Nhau yako iwe handinoda kuti nditaure munhu wacho nekuti tikaitaura izvozvo munhu wacho anonyumwa handizomubata. Ndoda kuti auye panapa inini. Zvichitona muntu womupenya kunyanzima. Zviri kutoitwa nemunhu mupenya ari kutodya chikafu izvezvi. Akukushandisa. Ndiye ari kukushandisa. Ukane mudimba. Inhau yomunda mumatimba. Akarombera iwewe. Akarombera iwewe mabindu magadheni muminda umu. Paunotanga kupfarika payo uchibhidhirika papai. Paunotanga kubhidhirika paye. Zvinhu zvichita bwino. Zvinhu zvake zvinge zvichitofamba zvakanaka ikoko. Une chimwe chakureva po? Une chimwe chekutaura futi zvakare here muzukuru? Chekureva chemanje ndatoda kuti zvitopera zvinoitika zvacho. Chadidi. Musikana una mafara uri vambo? Muzukuru musikana une mashoko here ekutaura muno mudare rasekuru? Ini nangu ndinoda kungotendawo sekuru because murume wangu nesituation yaakauya nayo ka naizvozvika. Aiwa ndoda kungotenda because zvatosiyana. Chabwino. Una mafara robati? Hama dzemurume dziri kupi? Hama dzemurume dziri kupi? Pakurwara dzaichochi. Because pavakatanga kurwara tichiwati titsvagirewo mari yekuti tiende kwasekuru Kanengo. Vakatoramba vakatoti mari yekuti muendeko kwatina tingatokwanisa kutobatsira nemari yekuti munhu aende kukiriniki kumarondera anopiwa mapiritsi. Anobaya majekiseni nekupiwa maragano. Ndozvavakataura. Zvekutoti kutoya kwatakatoita kunokuka. Vanga vasiri kutombozviziva kuti tatoya kuno kwasekuru Kanengo. Takatongobuda pamba tongoti tokuenda kukiriniki. Isu tichibva tatongonanga straight kuya kuno. Okay. Saka vakazomona apora. Vakati chi? Izvezvi vari kunyara vanhu. Makavaudza kuti makaenda kupi? Takazototaura because vakazototibvunza kuti masvika nguva inobva kumakuseni kusvika manheranai mamuchiti kupi. Saka ndopa tikazototaura ido tikatoti isusu murwere ndiye atoti inini handisitoenda kukiriniki. Ndoda kuenda kwasekuru Kanengo. Ndozvatakazotongotaura. Chibva yatongopera yakadaro nyaya yacho. Alright, chero vachizviona. Chokwadi. Zvinoimba nerimwe remazuva mari yavangada kukupai vachaisa petiri kuti vambouya kuzoona sekuru. Aiwa tinotenda. Handiti ka pakanaka. Chabwino ngapita. Into Dzimwe TV.
ndofuna ndimenye honde ya Kanengo mashi tikakuyamba ntchito amatsuzuka Sekuru, machitabu ino mashi. Yamba kwa gole tikana tambomenya mashi. Tanga kwe gole tasati tamboridza. Ivhevi tifuna kuti titsikise ambo zvamugimba izvozvo. Sekuru adati zvamukuimba zvichiramba zvichienda kumberi. Tapite pagono. Uchita nkhani waende kwaakarekode nyimbo yawe. Ndinoteti.
Na msikana nguri pombo mashi. Msikana anenge aripo. Muronge mashi mupratikizembo pane mchitatani kumwe kupenu. Mozoona kuti munoronga sei. Ndofuna nyimbo yebude padecha mashi. Nyimbo ya Sekuru. Chadidi impano nkhondo yakanengo imbaba adi nkhondo meshi. Ando onda yakanengo ndinotorwa zvishuwa. Kwete zvakuipa mashi. Kunyeba. Nchino ni mamenya. Ene basa nechitoita. Chabwino. Chobali. Sudzukani ndibomenya pang'ono. Sunungo yani mbobasira Sekuru wangu. Chabwino. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV